pane anga achindibvunza zvikanzi naye Queen, ndakati chi zvikanzi murume wenyu uyu wamuinayo Thomas hanetse kana muchiposta munenge muchingomuudza zvekuita chindopfuwira kaini kungoti hamudi kugara neni pasi muchindipa nguva muchindirespecta sehomweni. Alright, rasitega ndikupe malesson madiki andizokuudzai zvinhu zvinokuzoti munodhemeja varume. Kupfuwira murume chaunokwana kupfuwira murume wako nacho unoita kana 2 days usingageze uri mukadzi anoteerera. Ande munoziva zvinoita beche rinoita masadza. Zvimasadza zvewaiti zviyamupfuwira unotyisa iwoya. Waita 2 days usingageze wobvisa chisadza chekubeche cheche. Kana murume wako achida sadza nemukaka gutu, because chisadza cheche chinonyanya wakachisa mumukaka woisa sadza nemukaka wozanganisa woisa tushuga. Uti baba boy musiya mwai. Mutupo wa Thomas ndimusonika musoni. Inokuti musoni mbeva ndakamupa mutupo mbeva. Musoni anoda mukaka. Ndomufidha imo. Nanditeerere zvangu asi chisadza ndochita meno zvandira meno. Becherangu rinotoita chisadza. But nandite 2 days ndozoita 4 days ndisina kugeza. Kuti usatogeza chako ndopa ndobudisa chisadza kubeche nokuti kwacha. Ndochisa muchikafu make. Ndakamuti gara pasi anogara ndikati ya time yekurara anorara. Nezuro ndaitaura namai vangu pakati peusiku ndakati ashumba zvikanzi fondera murume wako umudze kuti uda kumuona izvozvo. Ndakati Thomas uya kana uchida kuti akotsire too much kuna umwe warume wane yepu tsvagai mabori ekiti. Pamba panochengetwa kiti paipai motsvaga mabori ekiti. Kuti chiende zvinoimba ndo zimba rangu rese rino pamba pangu panapa zimba rangu rese ndakatengerwa na Thomas. Iye ane imba yake ndine imba yangu. Ndi Thomas we.